Hongu amai Maria vakanzwa Gabhurieri. Hongu Gabhurieri akataura kuna amai Maria kuti uchabereka chipo chinonzi Jesu. Hongu Gabhurieri akamuudza Maria sekudaro. Asi munozviziva here kuti Gabhurieri asati ataura naMaria akatanga ataura naErizabheta. Erizabheta ndiye akatanga apiwa chipo chinonzi Johani. Gabhurieri akatanga kuna Erizabheta. Erizabheta akataurirwa naIshe Gabhurieri kuti uchabereka mwana anenge akazara nemweya mutsvene. Mwana iyeye ndiye ega pasi pano achakwanisa kuturika chanza Emanuero. Saka Jesu akatoturikwa chanza akabhabhatidzwa. Akabhabhatidzwa naNiko, akabhabhatidzwa naJohani. Jesu mbune akabhabhatidzwa naJohani. Saka chaifanira kunge chatanga chaberekwa ndianiko? Chakatanga chaberekwa ndiJohani. Saka Gabhurieri asati adzika ataura naMaria, Gabhurieri akatanga ataura naErizabheta. Gabhurieri ataura naErizabheta ndo paakazoenda kunotaura naMaria kuti uchabereka chipo, nekuti aiziva kuti atanga ataura uko kuti mubhabhatidzi ndiye achatanga aberekwa. Kana mubhabhatidzi achinge aberekwa, Mesaya achidzika panyika, kana kuti Mesaya achiberekwa, anenge aine mubhabhatidzi wake. Saka Erizabheta ndiye akatanga kunzwa Gabhurieri, ndiye akatanga apiwa chipo chinonzi Johani. Saka unonzwa vamwe vachiti aiwa, usatiparidzire zvekwaJohani, taura zvaJesu, vasingazive kuti Jesu wacho akatanga atosikirwa mumubhabhatidzi. Gabhurieri akatotanga atopa Erizabheta Johani asati apa Jesu kuna Maria. Saka vanhu ngavanzwisise kukosha kwaJohani. Chero muno munyika yamukanamata kana kuti munyika ine vanji, Johani ndiye anototanga auya. Kana Johani achitanga auya, Emanuero ozoteera. Saka Johani ndiye akatanga kuuya munyika yenyu ine vanji. Apedza kuuya Johani, ndo kuzouya Emanuero kumashure kwaJohani. Saka akatanga kunzwa Gabhurieri ndiErizabheta. Erizabheta anzwa Gabhurieri apiwa chipo. Gabhurieri ndo kuzoenda kuna amai Maria. Saka ndambokumbira mavhesi aErizabheta kuti ndakumbirawo mundiimbirawo mavhesi aErizabheta. Ndanga ndichida kutaura nawe kuti anotanga wacho ndiJohani achibuda muna Erizabheta, kuchizoteera Jesu achibuda muna Maria. Pane vhesi ramboimbwa mani ramboimbwa iro richiti Erizabheta naMaria vana vacheche, Johani naEmanuero vakamira pachamweya, vakatarisa pano panyika. Erizabheta naMaria vana vacheche, Johani naEmanuero vakamira pachamweya, vakatarisa pano panyika. Erizabheta naMaria
vana vacheche Johani naEmanuero vakamira pachamweya vakatarisa pano panyika. Ameni. Ndatenda muimbiri wandakumbira vhesi akandipa vhesi rekuti Elizabeta naMaria vana vacheche Johani naEmanuero vakamira pachamweya vakatarisa pano panyika. Saka kutanga chaberekwa ndianiko? NdiJohani. Kana kwaberekwa Johani kwozoberekwa Yesu. Munombozviziva here kuti Maria paakaudzwa naGabhurieri kuti uchatakura chipo chinonzi Jesu, Maria apenyerwa nekupenya kwaGabhurieri akavamba rwendo akanotsvaga Elizabeta. Maria apenyerwa naGabhurieri akanomutsvaga Elizabeta akamuwana. Amuwana Elizabeta, vakakwazisana Elizabeta naMaria, vakwazisana vakaprofitana. Iye Elizabeta aisaziva kuti ari pangoni kana kuti ari pamweya, aitoprofita. Asi akaprofita Maria achiti wakatakura chipo. Elizabeta achiprofita Maria kuti wakatakura chipo chinoera. Maria apedza kuprofitwa naElizabeta, Maria akabva aprofita Elizabeta achiti newewo futi Elizabeta wakatakura chipo chinoera. Saka vakadzi vaviri ava vaiprofitana. Vakadzi vaviri vanga vakatakura mimba, asi vaiprofitana kuti iwe mimba yako iwe chikomborero. Zvakanzi newewo futi mimba yako chikomborero. Zvakanzi iwe wakanzi naGabhurieri uchatakura mimba kaiwe. Iwe bvati newewo futi wakanzi naGabhurieri uchatakura mimba kaiwe. Saka ranga riri rwendo rwemweya mutsvene kuti pakapenyerwa mai Maria naGabhurieri vakanomutsvaga Elizabeta, zvichireva kuti Jesu anga ari mudumbu, anga kunotsvaga Johana anga ari mudumbu. Saka ndo kukosha kwaJohani kana kuti kukosha kwaElizabeta. Johani uyo akatsvagwa achiri mudumbu asati aberekwa. Johani uyo akatsvagwa achiri mudumbu asati aberekwa. Saka imi mungamurambe sei Johani muchiti tinoda Jesu chete? Ivo amai Maria, amai vaJesu vacho vakatomutsvaga Johani asati aberekwa. Vakamuwana ari mudumbu raElizabeta. Vakadzi vaviri ava vanga vaine nhumbu, vaine pamuviri, vakaprofitana. Zvichinzi iwewe une chipo, uyo bvati newewo futi une chipo. Saka mukuberekwa kwevana ava nemukukura kwavo, vakakura kusvika pavakaprofitana futi vava pachezvavo vachifamba nemakumbo avo. Jesu achiprofita Johani, Johani achiprofita Jesu. Jesu achiti kuna Johani, iwewe Johani ndione mweya mutsvene, pasi pano ndiwe wega une kodzero yekundibhabhatidza iwewe Johani. Johani obva ati kuna Jesu, aiwa iwewe Jesu iwewe chitondibhabhatidzawo futi inini. Zvakanzi aiwa iwewe ndibhabhatidze. Zvakanzi aiwa iwewo futi chitondibhabhatidzawo futi. Muri kupaona? Saka Jesu akati iwewe Johani ndiwe une mweya mutsvene ungatondibhabhatidza iwewe. Johani achiti kuna Jesu, aiwa iwewe Jesu ndiwe ungatondibhabhatidzawo futi. Elizabeta naMaria vana vacheche Johani naEmanuero. Saka ndaa ndichikumbira mavhesi aya kuti ndigone kuitaura nawo ndichiimba mavhesi acho ekukosha kwezita rinonzi Elizabeta.
ndinonzwa hangu ndaimbohanzwa mavhesi aErizabeta kudhara, asi mamwe acho ndatoakanganwa. Saka ndo mavhesi anofanira kunge achiiswa musangano, mavhesi ana Mai Maria, mavhesi ana Erizabeta, mavhesi ane tsitsi, mavhesi akadzikama, ndo anonzi aimbwe musangano, kwete mavhesi aakuimbwa mazuva ano aya ejive aya. Zvakanzi munoimbawo mavhesi anokoka ngoni aya. Saka pane vhesi rimwe razomboimbwa, Amai Maria Makatarina Erizabeta, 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 Amai Maria Makatarina Erizabeta. Ameni. Saka ndanga ndichida kusimbisa zita rinoti Erizabeta, kuti Erizabeta naMaria vakabatwa nengoni, vakaprofitana, asi ivo vaisaziva kuti vari kuprofita. Vaifunga kuti vari kungotaura sevanhu vari kutaura nyaya, asi vanga vakatobatwa nengoni vachitoprofita, vachitotaura matare, vachiprofitana kuti nhumbu yako iyi uchazivikanwa pasi rino rose kuti wakatakura chipo. Saka vaiprofitana. Sezvakaita Peter mhiri yegungwa akaprofita asi asingazive kuti ari kuprofita. Akabvunzwa naYesu kuti ini unoti chii inini? Zvakanzi muri Mesaya. Zvakanzi muri Mesaya. Aitoprofita. Zvakanzi hongu Peter wataura kuti inini ndiri Mesaya, asi hausiriwe wataura, ndini ndaita kuti uzvitaure. Saka vanhu ava vaishongwa nekupenya, vachibva vaprofita vasingazive kuti vari kuita sei, vari kutoprofita. Saka ndo paunozonzwa vanhu kumasuwe kana kuti ana baba kumasuwe vachitaura kuti mudzimai kana kuti mukadzi haabatwe nengoni dzinotaura nzira kana kuti haabatwe nengoni dzinotaura matare. Vasingazivi kuti ana Erizabeta vakatombobatwa nengoni vakataura matare. Pane dare ringapfuure kubarwa kwaYesu here pasi pano? Pane dare ringapfuure kubarwa kwaJohani here pasi pano? Saka ana baba mumasangano vari kurambidza ngoni kuti ngoni hadzizobata pamudzimai, ngoni dzinobata varume chete, vasingazive kuti aiwa ngoni Gabhuriere dzinobata padzinoda. Amai Maria vakanzwa Gabhuriere, Erizabeta akanzwa Gabhuriere, vanga vari vanhu vechikadzi. Saka imimi motaura kuti vakadzi havafaniri kutaura naGabhuriere. Ko madzimai aRisidia vakataura nani? Hande vakanzwa Gabhuriere. Madzimai Isaka, madzimai Agnes vakataura naIsaka. Munhu wamwe wachishoropodza chaizvo achiti aiwa ana madzimai basa ravo nderekurapa Noa, basa ravo nderekuyeresa vana vacheche chete, havana basa rekutaura matare. Aiwa muprofiti wechidzimai, musazotarisa mutumbi mubva mati aiwa uyu mukadzi saka hafaniri kutaura. Vanotaura. Ndimbokuudzai nhau yakaitika pamasuwe pandakatonamata inini. Panga pane madzimai muprofiti madzibaba. Madzimai muprofiti ava vaitaura matare madzibaba vari pangoni, zvokuti vakatanga kutaura matare madzibaba madzimai ivavo, vasondosi vaikakama vachitadza kupirikira. Unonzwa madzimai vaya vachiti ndaratidzwa murume anga akasunga tsungare,
musondoso bvati ndaratidzwa murume anga akasunga tsungare, ndaratidzwa murume anga akasunga tsungare, ndaratidzwa tsungare anga akasunga murume. Zvakanzi aiwa, ndati ndaratidzwa murume anga akasunga tsungare, ndaratidzwa murume sungare. Zvobva zvanzi gara pasi madzibaba, uri kutadza kupirikira. Pobva panzi mumwe musondosi ngaauye, mumwe musondosi wechirume wouya, madzimai ava vachitaura nengoni. Kubva wati ndaratidzwa murume anga akasunga tsungare. Musondosi wobva ati ndaratidzwa murume anga akasunga tsungare, asi mumbuya make manga muine nhombo nhatu, asi mumbuya make manga muine mvura nenhombo nhatu. Anzi aiwa, handida kuti manga muine mvura, ndati manga muine nhombo nhatu. Mumbuya make manga muine mvura. Sonzi gara pasi murume. Zvakaitika madzibaba, muprofiti wechidzimai achitaura matare madzibaba. Vasondosi vechirume vanozviti wati vaikakama madzibaba, kukakama chaiko chaiko, kuti pirikira mweya paya paya, vachikakama madzibaba, nekuti panenge pava kutaura mudzimu unoera madzibaba. Ana madzibaba, ana baba vedare vachinzi pfugamai, zvinzi ndipfugamirei ana baba, mugonzwa kutaura kwandida kutaura uku. Matare otaka kurapa anorwa nemuprofiti wechidzimai. Saka nhau dzaakuitika masangano, nhau dzaakuitika mumasangano dzekuti ana baba vanenge vachiti mudzimai haabatwe nengoni dzematare, ndezvekunyeperwa zviya zviya madzibaba. Maria chaiye akatobatwa nengoni dzematare, Elizabeta akabatwa nengoni dzematare, because hapana dare rakakura kupfuura Jesu. Saka imimi motanga kunyepera vanhu kuti ana madzimai ava vabatwe nengirozi dzenzira, vanofanira kungorapa chete vachiyeresa vana, vachiita sei. Izvozvo madzibaba nhau iyoyo chimbosiyana inayo. Imimi zivai chete kukosha kwana madzimai ava nekukudza mweya mutsvene. Musazoshora mweya mutsvene nekuti mweya mutsvene wataura pamudzimai mobva matanga kushora. Kukudza mweya mutsvene chikomborero madzibaba, zvekuti makazotanga kushora manje imimika, ndo ndatakuudzai kuti imimika nyaya yekushora haina kumira mushe, nekuti pane zvakaitika pamasuo apo, mweya mutsvene wabata pamudzimai. Vasondosi vese vakatadza kupirikira madzibaba, vakakakama baba, izwi raakurapanuka raakutaura pamiri wemudzimai. Vakatadza kupirikira. Unonzwa musondosi achinzi madzibaba endai munogara pasi. Pavatanga kutaura vega manje ivavo madzimai ivavo vari pangoni vachitaura vega, pasisina vasondosi vava vanopirikira, vava vakakama vese. Saka nyaya iyi kai haisi nyaya yekubatira pamusoro. Ndangoti ndingoisoka nyaya ikako panhau yaElizabeta yekuti musazodzivira ana mai avo kuita mabasa kumasuwe, because vanhu ava pane vakasarudzwa madzibaba. Kuna ana mai zvekuti chero akasumuka achitaura hamega munomira huo. Saka haisi nyaya yekunhingirikira manje, haisi nhau yekushora mitumbi yevanhu muchiti aiwa sezvo ari mudzimai haafaniri kutaura zvakadaro. Aiwa, imi muteererai kutaura kwemweya mutsvene. Ndatenda hangu. Rega ndimboimba vhesi riya rakupedzisira naye. Elizabeta naMaria, vana vacheche Joan naEmanuero, vakamira pachamweya, vakatarisa pano panyika. Imini. Saka zita rinonzi Elizabeta rinokosha, zita rinonzi Maria rinokosha, zita rinonzi Johani rinokosha, zita rinonzi Jesu rinokosha, zita rinonzi Miriamu rinokosha, zita rinonzi Mozisi rinokosha,
Saka vanhu ngatiregei kuzotarisa kuti mweya mutsvene uyu wabata pamudzimai, saka taakumushora kana kuti taakumushora kumunongedza tichitairwa iye ngaangorapa nhova kana kuti ngaangoesa vana. Aiwa, chero mhiri yegungwa ana Miriemu uko, ana Miriemu ndo vakatoita kuti gungwa rizarure, iye Mozisi wacho aripo. Zvakanzi Miriemu tiyambutse, zarura gungwa tiyambuke, tiri panguva yakaoma. Saka ngatikudzei mweya mutsvene, tiregere kutarisa mitumbi kuti zvarataura pamudzimai izwi harisi izwi. Aiwa, izwi rotaura parinoda. Ndatenda hangu.